Isamba machisa. Chisa. Kukula. Izenzo. Kukula. Pamusoroi muri yeZimbabwe. Pamusoroi vatariri vese vari kwese kwakasiyana siyana. Mhiri kwemakungwa, mhiri kwenzizi, mhiri kwemadhorobha edu. Pamusoroi vakuru vari pano. Our leadership, Vice President Biti, Vice President Kore in absentia, vari kwaMutare, Vice President Professor Wolfman Muwe, vari kwaBulawayo, pamusoroi chair vedu, Tabitha Kumalo in absentia, our Vice Chair, Comrade Skala, our Secretary General, Comrade Charlton Wende, our Deputy Secretary General, Baba Vachiminu ari pano, utungamiriri neutekwa-tekwa wese uri pano. Also pamusoroi utungamiriri wedu agadzirisa kuzvidai Baba Vazvizwai neukuru hwenyu hwese hwamunahwo hweorganizing department, our spokesperson Advocate Mahere, our members of the standing committee here present. Nhasi zuva rakakosha, ndanzwa nhanganyaya yaitwa navaSkala, yaitwa naVice President Biti, vachitaura mamiriro akaita nyika, vachitaura mamiriro akaita kunze. Taona kuti pano vadikani veZimbabwe isu hatingamiriri kupera kweCovid. Ndava vane udzvinyiriri vakuda kushandisa COVID kuti mbunyikidza kuti tisasangana nemi tikuudze kuti tiri papi, gwara renyika nderipi, gwara remusangano nderipi. Saka nhasi taungana pano kuti tingouya kunhanganyaya yekwatiri kuenda. Taona kuti nyika yasvika pakaoma, nyika yaomerwa. Tiri kusangana pairali, taitoda kuti tinge takazadza mumastadium kumaprovince, asi hazvigoneki nokuti tiri kumbodzingirana nechirwere chanetsa munyika muno. Dzimwe nyika dzose dzine dambudziko recorona, haisi Zimbabwe chete, asi isu tine matambudziko maviri, mapandemic maviri, the corona COVID-19 pandemic ne the authoritarian pandemic, the dictatorship pandemic. Ndo mapandemic akatiunganira ari maviri, achikomberana rimwe nokoko rimwe nokoko. Asi izvozvo hazvititadzisi kusangana, ndosaka taita iyo ino yatiri kuti irali. Irali ino tiri kusangana nyika ine gore reema, gore rakaoma, rokuti zvinhu zvakaoma munyika muno. Vanhu muri kunonga soswe nemuromo. Muzvipatara hamuna unobatwa nekutambudzika kwevanhu. Muzvitoro ibata mupfupi bata murefu idyechwe, imhere yoga yoga kwese kwatiri kupinda. Vanhu vari kubatwa chibharo zuva nezuva nemitengo. Vanhu vari kubatwa chibharo zuva nezuva nehurumende. Vanhu vari kubatwa chibharo zuva nezuva mukurarama kwavo, mafambiro avo. Vazhinji tinoziva kuti tisangana pakadai, munoti ko vatungamiriri vedu vari kumbozvionawo here? Hongu, tinozviona. Tinozviziva, and we take the responsibility yamakatipa emise electorate seriously. Tinozviziva kuti pese apa zvine simba rinobva kwatiri kana taakudaro zvichimira. Saka takaziva kuti mese muri kuchema kuti toita sei. Vazhinji havanganzwisi mafambiro atinoita. Isu seutungamiriri tinoteerera imi nekuda kwenyu, asiwo tinoteerera vanotiteera tichiteerera watinoteera. Isu semusangano tinoremekedza Mwari. Pamunonzwa tichitaura paya kuti God is in it, haisi slogan. It's a statement of faith, a testament of what we believe in. Saka tichiteerera zvamunotaura, tinobva tateererawo zvinotaurwa nemuridzi anotitungamirira kuti zvifambe. So the voice of the people is the voice of the people, and the voice of God is the voice of God. Vamwe vangu vano the voice of the people is the voice of God. Aiwa iblasphemy, ipaganism, hazvinzarwo. Mwari haafananidzwi nevanhu, Mwari ndiMwari. Saka zvizive izvozvo, mukazva vanotaura kudaro,
vanenge vakambopfuura nekuseri kwechechi vakasanzwa mashoko zvakakwana. Vakanzwa mashoko zvakakwana vanoziva kuti Mwari kana otaura vane matauriro avo. Uye Zimbabwe payake zvino hama dzadiwa ndisati ndapinda munhanga nyaya yangu yakuda mutungamiriri anoziva iwo Mwari uye anoremekedza ivo vanhu vatinotungamirira. Yakuda mutungamiriri kwete anonge achizvitutumadza asi akazvideredza. Yakuda baba kwete bhinya. Yakuda baba vanoziva kuti vana kana vachinge vakanganisirwa vanoitirwa zvakanaka kuti zviite zvakanaka. Nyika ichichema zvinhu zvinogadziriswa. Saka ipapa tinoziva kuti nyika iri kuda mufudzi, a shepherd, anonzwisisa kuti kana vanhu vane zvavanoda, hauti tsvimbo mugodzi, vanhu havarohwi kana vachidemonstrata. Vana kana vakaridza mhere unomupa chihwitsi kuti anyarare, haapuhwi pfumo kana banga mukanwa kuti ropa ribude sezvinoita umwe wangu aripo. Saka nyika iri kuda kuti dai zvaigona pava nekuona kwababa varimo. Zimbabwe needs a father. Zimbabwe needs a shepherd. Zimbabwe needs a leader. Pari zvino hapana aripo asi hapana aripo. Nokuti munoona nezvakaitika nezviri kuitika. Hakuna musha unonzi una baba vana vasingaendi kuchikoro. Hakuna musha unonzi una baba vana vachifa nenzara zuva nezuva vachirara vasina kudya. Hakuna musha unonzi una baba vana vasina mubhedha vasina pekurara. Naizvozvo ndakunopinda panyaya yekuti rally yanhasi inombova rally yechii. Tine zvinhu zvitatu zvatinazvo. Chokutanga tiri kutaura nezvokuti patiri kuenda mberi uku agenda 2020 yakambomira sei. What is the state of the nation? What is the state of the economy? What is the state of our communities and livelihoods? Saka tichataura panyaya yokutanga nemabig fights atakatanga nawo. Isu tine muono weTwiza zvamunoona takadai, and I'm very proud of the team that you see here. Ndosaka tichiti ZANU chero ikazama kuita sei takasunga zvakasimba. Havati divide, havati wisire pasi. We are one and united. So ndosaka muchiona vabweza vamwe vari kuti muri kuona zviri kuitika izvi musangano wakudonha. Hakuna anorwa chakadonha. Hakuna anowisira chakafa pasi. Mukaona honde anayo vari kuziva kuti musangano wakasimba ndo musangano hurumende iri kuuya manje manje. Ndosaka muchiona vane hondo nesu. Asi hatina dambudziko nawo. The fact yekuti vanoti blame chero chaitika mvura ikasanaya MDC Alliance. Economy ikasafamba MDC Alliance. Vakunze kwenyika vakasawirira nawo MDC Alliance. Hongu mukaona izvozvo zvichiitika kurakidza kusaziva kwavo. Hakuna imwe nyika inova neopposition kana ine alternative government sesu inoblamwa nekucreditwa for the things zvinoitika munyika the way we are blamed. Everything we are credited kuti tisu tinozviita even tatisina kuita. Pakabatwa chibharo vanhu MDC Alliance. Asi ugona kana vakuda kugovana nhaka yedu isu hatisipo vanobva vacreata zvidzimati zvavo kuti ichi ndo chatinotarisa ndo MDC chaivo. Kana pauya kuti akuda kuti paonekwe chaizvozvo kupomera mhosva tisu tinomiswa. Izvozvo tinoramba bodo nada. We don't want and will not accept that. Chisa mama chisa. Chisa. Kukula. Izenzo. Izenzo. Kukula. So chokutanga inyaya ya agenda yemunyika tichitaura dambudziko riri munyika nderipi. Isu hatirapi mhopo iri padama. Tinorapa chaita kuti musoro uteme chakonzera mhopo iyoyo. Zimbabwe tiri pama big fights na agenda yatina number 1. Inyaya yekuti Zimbabwe iri kupeya what I would call the legitimate price, the legitimate cost, the legitimate burden. Nonyaya yokuti hatina kugadzirisa mutungamiriri anodiwa nevanhu nepeople's government. Ticharamba tine dambudziko rokuti hatigoni kunoadressa the issues zevanhu. Chinoadressa ma-issues evanhu is the confidence of the citizens in those who are leading them. Tisatainda kui-confidence the international community. We need the confidence of the citizens and the national community. And isu tainda kumakwikwi na Mnangagwa. Mnangagwa anga ane mavotes ari pazasi peatakapuwa isu. Iye ndobva anozvitsveta pamusoro. Tikati zvawazvisa pamusoro chienda nenyikaka. Dei anga akachangamuka uya wati mufanami. Uya ndiwe une uchenjeri hwakati uchangoburwa. Tokupaka nokuti zvikombo zvinopanana mute. Iwe uri churu ndiri gomo tokupawo kuitira kuti uve neudzamu unoenderana nemamiriro edu. Uyo voto
haasi kuda kunzwisisa nyaya iyo. Saka toda kuadresa nyaya ye-the legitimate question. Nokuti vamwe vanoti munyika muno tine problem ye-economy bodo. Economy is a symptom of the underlying problem yatinayo munyika. Hama dzadiwa muri kudzimba makagara makateerera. The problem of Zimbabwe is a leadership problem. It is a governance problem. It is a governance question. Kumwe kwese mungaenda musati magadzira ipapo nelegitimacy yenyika, hakuna chatinokwanisa kufamba. Chechipiri ndichataura nyaya the state of our democratic struggle ne-onslaught yaitwa kuma-citizens. The attack on citizens is the second issue I will touch on. Then ndapedza kudaro ndokupai way forward. Kuti kumboenda kupi? Ndakuudzai kuti nemuono wetwiza nenyaya kuti we are your leadership. Tinenge tiri mucockpit. Mucockpit munoonekwa zvisingaonekwi nevari kukebhini. Zvamusingaoni nezvamusinganzi tinozviona. Tisati tanorova chimvuramahwe, tisati tapinda mustorm, tinotaona kuti kwatakuenda kwakamira sei. Tinokuudzai kuti chimbomirai, sungai mabhandi. Ike zvino chibvisa henyu, tangai kunonwa mvura, vanonwa mawise water sana vasikala, inwai, vanoputa sana vahwende. Putai henyu, vanorara vasingazive kuti kumavirira ndokupi madokera, vanenge vachita havo mutihwa, itai. Asi toda kukuudzai seutungamiri kuti kana mukaona tisati takuudzai kuti zvakwana, musafunga kuti hatisi kuziva zvazvinoda. Dambudziko ratinaro muZimbabwe, munhu wese anoda kuita mutungamiri. Yeti mutungamiri anenge aripo ndiye anopiwa vision, imi momusapota nekukorekta nekuperfecta that vision. Padambudziko toda kuti mukada kuita driver umwe noumwe hakuna kwatinoenda. Tinofanira kuti tinge tichibva panyaya yekuitirana nharo, zvasvika here hazvina kusvika here. Tinobika hongu ipoto, asi mumwe anogona kuti moto, mumwe anogona kuti mugoti, mumwe anogona kuti mubiki. Chatinoziva ndechekuti zvose izvozvo zvinofanira kuvapo kuti tikwanise kubika, nyika igute, nyika ifambe. Saka ndichataura zvinhu zvandataura izvi zviri zvitatu, nokuti nhasi rally chiza mbama chiza kukula izenzo kukula. Isu tiri pachena. Ndataura ndikati chokutanga patakatanga gore ra2020 takataura kuti gore rino tine agenda ine ma5 big fights. Number 1, takati kune fight ye-people's government. Number 2, takati kune fight ye-ma-livelihoods and better lives. Number 3, mukarangarira tichitanga takataura kuti gore rino tichange tichikambena kuti munhu ngaapiwe $, because mari inedama, mari inoshisha, mari inoexpire, haisi mari matishu, haabatsiri nyika kuti iende mberi. Vakati munopenga, ike zvinovapa tatiri, nokuti isinobatira kure kure tichiona mberi, ivo vanobatira kare kare vachiona nekunonoka. Saka tatakazviona nyika yose yakuchema, yakuziva kuti takuenda kunyaya yekuti vanhu vapiwe $. Tiri ipapo munozviziva mese kuti patakataura maissues atakataura kutanga kwegore, takati number 3 inyaya yema-freedoms nesecurity yema-citizens. Mukatarisa nyaya netsagore rino, inyaya yema-abductions, inyaya yema-arrests, inyaya yema-human rights abuses. Iyoyo takagara taiona kuti inyaya yatoda kunangana nayo tichienda mberi. Chechina pakutanga kwegore muna January patakaita agenda statement yedu, takati nyaya yecorruption inyaya yaticharwa nayo. Onai corruption yaita kutekeshera, yatanda munyika serunyemba, yaita kufunda chibondokoto semuramu auya kuzogara paguru, haadi kutombobviswa zvachose. Uori hwavako hwazara kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira, uori chete. Asi uori hunotangira pama-elections. The corruption of elections is the corruption of all corruption. Vanhu vakabira sarudzo, zvinobva zvazara tumatwins, zvinozvara tuvana kusvika tumagotwe twecorruption. Chokupedzisira takati gore rino tine issue yakakosha, nyaya yeconstitutionalism, nyaya yebumbiro remutemo, nyaya yokuti munyika muno toda kuona tichiita implement zviri muconstitution. Ndo yamuri kuona yatsviriridza, vakuuya kwamuri vachiti vakuda kuti kugadziriswe nyaya yebumbiro remutemo. Isiri kuti aiyewa, musagadzirisa bumbiro remutemo rakabva kuvanhu, moda kuripaza. Gadzirisai mutemo zvizukuru zvinoita kuti tite align not amend the constitution. Saka iyoyo ndo nyaya yandichataura nayo pazvinhu zvishanu zvatinazvo. Ndinozvinzwa, and I want to emphasize the point that we are going to focus on, especially as I tackle the nature of our crisis. I told you that our crisis in this country is a legitimate crisis. It is a legitimate question. It is an illegitimate burden. The cost that we have paid at a personal level, at a community level, but also at a national level and internationally, in terms of the challenges that we are having
and we are seeing. Zvose zvatiri kuona, the suffering of the people, ndichazanganisa nechirungu, because kune vari kunze kwenyika andanzwa kuti vakumbira kuti vanoda kunzwa mashoko atiri kupakura pano. So I will be adding English, ngizakhuluma lesindebele, so ngizazanganisa kahle kahle. Sifuna ukuthi hayi sinqobe ndawonye, sihambe lomusa, sihambe le power, lontando, so that things are able to work and work the way we are going to do. Twalumba loko ndichataura watonga kutira zuzita muri kaboto maucheni. So understand kuti nyika yedu is suffering from what I termed the authoritarian pandemic. Authoritarian pandemic akatanga mazuva Mugabe. The pandemic of authoritarianism persists and subsists. Our hope was kuti panouyawo mukoma wangu munangapo. And some people have said, because for us, politics is not supposed to be enmity. Politics is not supposed to be adversarial. Politics is supposed to be competitive. The one ane ma better ideas, achienda kumberi, anenga asina ma better ideas, achisara kumashure. So that's why ndichirifeya kwaari, ndichimuremekedzawo, but manje ndichatadza kuremekedza kuti tinonzi mukoma mazano. Ukangowane mazano asipo, unoita munying'ina. Ndinde ndamukoma, nokundeni ndichibata, ndinoratidza kuti ndini mukoma wacho. So we have to deal with this legitimate burden, but to be able to deal with that, tinofana kuataka poverty, tinofana kuataka nyaya disease, tinofana kuataka nyaya the governance gap yatinayo. Vamwe vakandibvunza, I was being asked by some in the international community that what would it take for Zimbabwe to turn a corner and to take a new trajectory. I told them that the only answer for Zimbabwe is one solution and one solution alone. Let's address legitimacy. Once we address the legitimacy, the people factor, a people's government, then we are able to move forward. What do we need to do? We need to make sure that the answer to our problems is a new Zimbabwe. A new Zimbabwe is only possible when we have alternative policies, when we have different policies and different politics. Different politics is possible, say, equal with the same people, that different people with a different mindset and a different leadership. So we want new leaders, different leaders, alternative leaders in our country to be able to sort out the issue, people's government, which is the issue and agenda item number 1. Until and unless we resolve the legitimate question, we will not be able to address my issues as Zimbabweans. Tari Simon, 1980 tasvika ku-independence. Gore rinoti atine makore mangani wasikara? 40 years. Gladys. Ukatarisa pa 40 years, kuti chatakaindira kuhondo chaicho ndechipi. You will see that most of the fundamental questions have not been answered. Takaenda kuhondo for one man, one vote. Takaenda kuhondo for the sovereignty of the people. Takaenda kuhondo tida kunoremekedza kuti munda iende kuvanhu, land to the people. Umthwalo womhlaba. Andizwe? Mwana wefu ndo zatakaendera kuhondo kuti ivhu riuye kuvanhu. Most of those things have not been addressed. Ivhu rakauya kuvanhu, vamwe vakanotora barika reivhu, vamwe vakanobvuta minda. Minda haina kugovewa zvinoenderana nokuti unouda ndiani, uye vazhinji havasi kushandisa munda zvakanaka vakutoita corruption ikoko. So munoona kuti 40 years later we are still debating nyaya ma-elections nemaranirwo anoitwa. 40 years later tichine dambudziko rokuti ma-war veterans edu achirungoramba achivhetwa. Wakamboona kupi vetting ye 40 years, 4 decades muchivheta ma-war veterans anofana kupuwa mari. Isu patinopinda, this is an overnight job. Tangopinda chete ma-war veterans, computerized, digital, smart approach. Ipai rwiyo rusununguko mari, vachengetwe varemekedwe, nokuti vakarwira nyika yedu. Those things mukatarisa zvatinorwa nazvo zvidiki. You go to the rural areas 40 years later, there is no thank you, hakuna dange. There is no appreciation of the role of the rural people in terms of their support and governance yavakapa vachirwa hondo. We need to make sure that we go back to the rural areas that are neglected, forsaken and forgotten. 40 years later, tine one TV munyika mose, one TV munyika mose, one television station in a country with so eloquently educated intellectual people. Inokurakidza kuti chirwere chiri kubata hurumende chabata ma-citizens. 40 years later, unoita munyika mokuti vanhu vanoita public transport, ma-pickup truck, kusanganisira masoja edu emapurisa. In other countries, a pickup truck and a lorry are not supposed to be a transport for human beings. They are a transport for goods.
their transport for tonnage yezvinhu zvinofambiswa chikafu. Asi unoona kuti our people are exposed. Vanopinda pickup truck asina safety mechanisms. It shows that we are backward. It shows that hatisi kufamba. Ndikutaura nyaya people's government. Vanhu veZimbabwe. People's government is important. People's government aende kunopazira vanhu misika zvatakaona zvichiitwa. Vanhu vari muCovid vakabatwa nedambudziko. Iwo uya wapazira musika. People's government aende kunopazira vanhu kana kuuraya vanhu. Hakuna hurumende yevanhu inoisa masoja mustreet. Masoja basa ravo nderokutirwisa, kutibvisira vavengi, kwete kurwisa isu varidzi vemasoja. Nokuti masoja ndeevanhu, masoja haasi ehurumende, masoja ndeevana veZimbabwe. Izvozvo zvinoratidza kuti hurumende yedu inenge iripo haisi yevanhu. We need a people's government. Hakuna hurumende inoparadza masalary evanhu the way we have seen. Kungomuka so vanhu voparadzwa masavings. Vanhu vakashanda ndakaona vakanga vari mapensioners vabvezera vanogara vachitambudzwa vachimira mumaqueue hapana zviri kufamba. 40 years later we still are having questions that are not supposed to be debated because hatisi kufamba. What is it that we are doing? We have to bring an end to all these things. Tidile ne the leadership problem, tidile ne the leadership question. Hazviretsi Likwanyi wakazviita kuSingapore, Mahathir akazviita kuMalaysia. It's leadership stupid. When you have a leader anenge ane vision, you will see that provision naturally follows. But kana muna leader anenge ane division, you will see that disunity, anarchy and pandemonium, halabaloo becomes the order of the day. That's why mchiona ma disorder in the economy, disorder in the government, because hakuna muna ane vision ari kumberi. Where there is no vision, people perish. They say in the Bible, vision is an inspiration. Vision is the ability to articulate our issues and we will be able to do it. Tina minerals. Tina a lot of things in our advantage. Nyaya yemigodhi yatinayo, beef export. Munoziya ka comrade biti patatu government. Tichishana na mudhara mugabe. Takanosvika tikamugadzirisira zvinhu within weeks. Vakomana mai tikati aiwa, vakomana vanouya kokupedzisira. Ende taiziva kuti kuda kuyazopedzisa basa. Hataiziva kuti pachaita Mwari pakati pedu yemukomana azopinda. We are very clear in terms of where our economy is going. Tine agenda yedu yatinoita implement kana mangoti pamukana. So isutiri papo panyaya people's government. We pledge to change the governance culture in this country. Chaneza munyika muno tine inonzi state party conflation. Kunobatanidzwa party nehurumende zvakatosiyana. Hurumende chengaose mananga hapana risina mhodzi. But kana tichitaura party dzinenge dziri ikoko. Vanhu veMDC Alliance mapinda atiri zviya zvokuti kwanzisa 10 to eat. There is nothing to eat when you are in government. Toda kuti vanhu vaseve vanhu. Don't wait up to local authorities. That we are changing individuals but not changing the culture. We are changing the scripture and the actor but not changing the act. Makansela mamwe nema MP mamwe nemfunga tiri kuenda kunodya. Hapana chinodyiwa muhurumende. Hurumende is not a place of feeding. Is a place of service. Yes. A place of delivering services to the people. Ndoda muzikora tinaro na wakawanda. Ukavaudza izvo vanotaka kutadza kunzwisisa nokuti mweya wavo wakazara nedhimoni renyika, dhimoni rokuba, dhimoni recorruption. Let us be smart. Let us change our culture. Let us change our structure of government so that we have a clean, mean, and more importantly, very smart government that is able to deliver my services. Isumu hurumende yedu ndaona mu government muno mukwanzi paruda kuvakwa chimwe chivakiridzo kana kuti stage iruda kutsvedwa. It shows you kuti vanhu vari wired wrong. Unoda kuita zvinhu zvisina kana nebasa rese wakutiudza kuti unoda kuuya kuzovaka mudhuri instead yokuti unge uchivaka mabuildings, instead yokuti unge uchivaka infrastructure uri kufunga zvokunovaka chimudhuri statue unoda kunotsveta. The wrong priority. Isu takataura kuti our heroes we honor, but we don't worship any human being. We will not worship the dead. Ticharemekedza maheroes edu and tichameka sure kuti tinopa hero status kune vanokodzera. Under our government, hero haitwe nepolitical party, anoitwa neboard re-independent. Rinotaura kuti uyu akarwira nyika kusports, uyu akarwira nyika kumusic, uyu akarwira nyika kuagriculture, uyu akarwira nyika mukuveza, uyu akarwira nyika munyaya dzematongerwo enyika. Ndo zvatichaita muhurumende itsva. Heroes eka hongu inogona kuvapo as a historical monument.
but hatigoni kuti heroes eka politicians, especially some of the politicians vane questionable credentials. We want this to be addressed because those need nyika ende mberi. Chechipiri nyama livelihoods. Ndataura pano, vabiti mataura nyama livelihoods. I'm not going into the details. But munhu wese anoziva kuti yangu vanjake njani. Munhu haasi kufema munyika. People are struggling to eke out a living. Vanhu can't breathe. There is no industry. Tese tine matambudziko, manesi ari kuchema, they can't breathe. Madoctor ari kuchema, they can't breathe. Where on earth would you have a doctor anotambira mari less than $100? It's an insult. Kudzidzisa doctor ihondo. Kune dzimwe nyika madoctor ndo anopuwa mari yakawanda. Kune dzimwe nyika, I was in Germany, maticha ndo anopuwa mari kudarika yose nokuti vanoti doctor anobuda muna teacher, president anobuda muna teacher, munhu wese anobuda muna teacher. Nembavha sedzimwe dzatirikuona dzinobudawo muna teacher. Saka teacher ngaapuwe ruremekedzo rwokubika zvinonaka nezvinonhuhwa. Nokuti ndiye anobika. Our teachers are suffering. We need to make sure that they are able to breathe. Vanhu mapensioners, I have already made mention of this. You know kuti mapensioners nhamo yavanayo mari yavo has been eroded. Vazhinji vacho vanongomuka nenyaya yekungoti polisi inongouya. There's a matter andinozairi mumacourts yekutambudzwa kuri kuitwa mapensioners edu. Macotton farmers hakuna wasiwa. Vari kuchema ndakafonderwa nemacotton farmers. Vakati mari dzedu tiri kupuwa imwe in US, imwe tiri kupuwa RTGS. Tatanzi topuwa paIcocash. Icocash yakangomuka ichinzi haichashandi. Inyika rudziko inoita zvakadai. Makambozvinzwa kupi kana zvinoitwa kustock exchange? Yavharwa stock market. Yavharwa Icocash. Ndo inconsistency undermine the confidence yenyika. Ivo voda kuuya kuzotipomera. Muroyi anonakirwa nokupomera saazi kuti iye ndiye muridzi weuroyi hwake. If you look at what is happening kuma tobacco farmers, there is no incentive for them. Because unoenda kunoti iwo unotengesa tobacco out there. But unovatorera mari wovapa RTGS. Ukorokosa. It's not good for a government to be a government of crooks. Yes, you can have citizens who are crooks. That's why we have laws. But when the government become a crook, there is a difficulty in addressing that issue. My issues iwayo ari pama livelihoods. Vanhu mudzimba havasi kudya rinopisa. Our workers can't breathe. Disposable income akuchina. That's why takati kunoda kubhadharwa $US kumunhu wese. But unoona vakomana vezano vanoshamisa. Kubana mari yecorona. Unoziva kana waya muraini unoti unoba mari yechema parufu. Washata nokuti we have lost my morals ese. That is the lowest of the law. Aube mari yevanhu vanotambura. Aube mari yapuwa as a donation. Aube mari munguva yerufu. Parufu hapadi kuti uwedzere rufu nokubira afirwa. Afirwa hatarisi kumeso. Musadaro kuvana veZimbabwe kuvabira zvakadaro. Izvozvo idambudziko ratinaro. Onai, Icocash. Munhu wese about 83% to 87% vari paplatform Icocash. Ongomuka kuti hakuchina izvo. Mazviwana kupi? Munozipuwa nani? Hapana ari kuziva. Inflation yangari officially about 756. But if the actual figure I think is above 1,000. You know, because we have a problem in this country. Munhu wese apa kumkorokosa. What are we promising? We are pledging nyaya kuti an alternative government. The issue of living wage is a priority. Respecting trade unions and also my labor rights. Making sure that we resolve the current crisis. Isi takataura kuti tikapinda. Semapindiro atiri kuita manje ndichakuudzai mapindiro edu. Tiri kugadzira nyaya current situation in the country. Let's go on a basket of currencies. Don't booster nyaya production. Don't booster nyaya productivity. Don't booster nyaya stability. Don't booster nyaya confidence in the market. Ne ease of doing business. Togadzira kusecure property rights. Kwena kuti munhu une purazi rako panongoya mwoti takutodya tese nhasi. Maswera sei. Hakuna nyika yakadaro yokuti inongova donga watonga. Ndakaona case tapindawo munyaya yoyo. My sister, the great swimmer. She's now swimming into the farms. And tiri kuti unoenda kunodigidha kumafamu ikoko. Kune iko kumafamu kwaunoda kudigidha ikoko. Saka tinoda nyaya yema-property rights, nyaya yevarwere ngavarapwe, ma-livelihoods, basic and minimum requirements. Look at nyaya yeCovid. At the moment, vanhu vakapromiswa ma-government promises munoaziya. Tiri kupa industry about 18 billion. Hakuna kana company yati yabatsirwa. Vanhu vari vulnerable tiri kubatsirai ne600 million. It was nothing, but hakuna chapuwa. Kana chapuwa hatisi kuchiona kuti chiri kupi. So these are the issues we are dealing with panyaya ye coronavirus. Ipapo
pacorona makamboona kupi nyika yakuti inongouya yoti hakuna is indefinite. It's a violation of rights of citizens. A leadership inofana kuva right yokudzidzisa vanhu kuti zvichafika pakati zvatiremera todzoka kwamuri. Kwete kuti it's indefinite. This must stop. We can't allow this. Yes. People cannot have a lockdown in perpetuity. It has to stop. And we have to stop it as Zimbabweans. Because yes, to fight a disease, but we must not hide behind authoritarianism kuti betaita manipulate my rights and my citizens. Iso so toda kuzigadzirisa kuti zvifambe tiende mberi. Nyaya ye-COVID, yes, yakatiomera. We know we have recorded the number of people who have suffered. I looked at the number of people who have been arrested, 87,000 to date. Kubva musi wa20 March. Vateswa vashoma pane vasungwa. It shows you the government's mindset. Kuti basa ndilongoti batai munhu. Unobata munhu kuti ngatibate corona, siyanai nekubata vanhu. Yes. Nokuti mukabata corona munoenda maideas anoita kuti muende kuvanhu. Batai munhu, rovai munhu, timbogotsi. Unoda kudii? Ungapedza nyika yese yamakuwa, ungatungamira makuwa. We want responsible, capable leadership. A state irresponsible. Ndo nyaya pamalivelihoods yatikutoda kugadziriswa iyoyo. Isu we have a clear plan. Post-COVID. Takati panofana kutova ne-post-COVID economic plan. Yokuti tinoita sei nenyaya yamavalue chains yaitwa disrupted. Our economic steam has already finished the blueprint yedu. Yokuti isu togara tingomhanya tiri paline. Kuti tikangonzi chatsva tapinda mugame. And tapinda mugame tinogowesa within first 2 minutes. Given half the chance, we'll score twice. That's how different we are from Wakomana. Ibaba utweta kufocus 2023. Kuti uite. Takupa mwana wedu. Chabuda hapana. Wakuya nipe usiku umwe tatipe mwana dizizokera. Unoite usiku wani kana wakatadza upenyu wese. Chizamba machisi. Chiza. Ukula. Izenzo. Nyaya yehuori yabatwa kudhara handichapinde mairi. Unoziva munyika munotaita huori. Asi chakasiyana huori hwedu nekumwe kune dzimwe nyika. Vana Willow Gate, vana COVID Gate, vana Diamond Gate, ese ana aggregate, ma 3 billion akabiwa. Corruption is killing us. Corruption is killing us. It is the sender yema problem edu. Chiri kudeza ndicho kuti corruption yese iri kunoperera nakagara pamusoro. Ndosaka mchiona kunoita investigation, ita catch and release. Because corruption yauraya nyika inongodzokera kupi? Hove inoora kubva nekumusoro. Usaenda kunotsvaga gwaya kuti ndirigadzire musi wevaro. Musi wegwaya hauori, chinoora musoro waro. Munhu anofana kuziva kuti kana uchidhila necorruption inotangira kuna vari kumusoro. Kana pari pamusha inotanga nababa. Vana vakaona baba vachibira mai vanotedzera izvo nokuti vanongati staira ifashion yemusha. Saka zvese zvamuri kuona zviri kuita necorruption, kunana Zisco, kunana Zinara, kunana GMB, taparadzwa necorruption. We need to deal with this once and for all. Makaona report yakaitwa kuparliament, makaona ma-investigations akaitwa na-auditor general, anoratidza kuti muhurumende maita huoro hunochamisa, but we must get ready to deal with this and attack this. Number 4 is the fight ye-corruption. Fight ye-ma-freedoms. Panyaya ma-freedoms, you have seen that literally every other person is under attack. Ma-journalists akasungwa, ma-lawyer akasungwa, vemachechi vanombunyikidzwa. Uyai kuno kumtsanyo, ndakaona vanhu vashedzwa kumtsanyo, vafundiswa kuti tashedzwa kumtsanyo todi. Kumubvunza ndinda kushedza akati aiwa toda kuziva kuti kaendako muri kuzoti hamuzoti victimize. Kati hatidaro, takasiyana neava. Endai munonamatira uyo ndokunodikwa munamato. Chiedza hachidikwi kuchiedza, chinodikwa kurima. Endai munotungidza chiedza paState House. Zvinhu zviite zvakanaka. So tinoda kugadzirisa nyaya iyoyi, nyaya yema-freedoms evanhu. Onai ma-abductions vari kunyeba the whole country, the whole world. Vanhu vari kuzviita self-abduct. Ndiani ungazvi-abducta? Uchiachibva chii uchikuwadzwa? Even isusu, what do we benefit? We are not sadists, we are not masochists. We don't benefit from kurwadziwa kwevanhu. Tinotorwadziwa. What we would want is kuti nyika ibatane pamwe chete ende mberi. But look at what they do. Munhu atorwa. Ma-journalists asungwa, ma-labor leaders asungwa, ma-trade unionists asungwa. Everyone. Look at what happened to the 3 female ladies. Vana Johanna Mamombe, Unesai, na Cecilia. Kuzambarazwa. Instead yokuti ivo vachienda kunoinvestigate was my party wamoswa. Ndo vakutosungwa. Tinokudai. Zvakati. That's unacceptable.
That's unacceptable. And we want to thank the United Nations for putting the eye on Zimbabwe to deal with the issues. Hakuna citizen asati aitwa abused, asati aitwa violated, one way or the other. Vamwe vakaitwa tortured, vamwe vakaitwa abducted, vamwe vari kusungwa. Vese maleaders amunoona kudayo vane macharge sheet avanawo anenge akambovhurwa nemadockets, matactics ataifunga kuti anenge achienda namugati. But we are seeing kuti aiwa Shira isati yasiya muririro wayo zvavaingoita ndo zvavari kungoita. They have forgotten nothing and learned nothing. So musharudziko unorizwa mere mangwanani ega ega neusiku wega wega. Musharudzi nyika rudzino zara ruvengo rwakadai ine misodzi yeruzhinji iri pamatama. Chisa mama chisa? Chisa. Gukula? Izenzo. Izenzo? Gukula. Politics dzinofana kuva dzedumbu, dzesadza, dzebudiriro, dzekudanana, dzekuvaka, dzokuwirirana. But mukaona politics dzatinadzo mahumbwe ekungoparadzana nokuvadzana. Tichapedza panyaya agenda item number 1, nyaya yeconstitutionalism. Isu seMDC Alliance semaZimbabwe tiri kutaura kuti we will not allow the entrenchment of dictatorship, authoritarian consolidation through the changing and amendment yeconstitution. Yes. Hatiwirirani nazo. Takataura kuti no to amendment, yes to alignment. Amungangoite unilateral act yokuti munongomuka from nowhere. Moya mutaura kuti isu taona kuti ndoda kuchinjwa. Constitution yakabva kuvanhu, ndeye vanhu. Dzokerai kuvanhu. Musati mauya nema-ideas iwayo. So we do not support amendment. Tiri kuona kuti history kune dzimwe nyika vanoita one party state. Muno uyo wangu yarudakisa inonzi one party man. A one man state. Munhu one ari state achi replace everything. Those are tiri kuona muno. The 27 amendment to the constitution. No consultation with the people. We will not accept that. We want political reforms, and those political reforms must be a product of an all stakeholders consultation. Tifambise zvinumberi, tibatanise zvinumberi, zvinhu zvedu zvifambe. Ndosaka takatrade out what we need are electoral reforms, electoral amendment, so that we align my reforms edu nezvinodikwa nevanhu. Hatisi kupinda my elections asina kuchinjwa my elections. We have done a price document. Rinonzi, this is our principles for a credible election. We want credible elections in this country. Hatidi kuramba tichizokorora yokuti my elections habudiswi ipapa anobudiswa mangwana aitwa meticulous verification nesome Nicodemus, masquerading. We don't want that. We want my elections kuti aitwe ende takaisa ma-principles nebureau ratinaro rema issues atoda kuti aitwe address. So there's no 2023, there's no next election without my reforms and resolving the past disputed elections of 2018. Mungazinyebera ende tine capacity yokuti atatu akuitwe ma-elections aitwe muno munyika. Tinayo, because tisi vanhu vacho. Hakuna anogerwa asipo. Munhu akati handigerwi chero kada mugera uchiti ndogera neremote kana bluetooth haumugeri. Saka kana tati hatisi kuda kugerwa hakuna uchatigera panyaya yema-elections. We want elections dzine ma-reforms, comprehensive reforms electorally, politically, and of course ma-reforms atichaita to make sure that we align ne-independence yema-institutions. Ndibvumidzei kuenda ku number 2 issue, nyaya yanataura yekuti democracy is under siege. Citizens are under siege. Democracy is on trial. Makaona zvakaitika munyika muno, kusungwa kwanataura kuri kuitika kuvanhu vose, ndakurova chimbi tichinda way forward. Asi just understand this thing. Nyaya yauya ichiitwa munyika ndaona apa pachitaurwa zvakawanda, fallacies, distortions, falsehoods being propagated. MDC Alliance this, MDC this. Understand this thing. MDC Alliance is a separate political party yakasiyana ne-MDCT. Yes. No problem. Mungaenda kukoti, mogoenda kumusha kumasangoma, moenda kuna wakafa, mozama kumutsa mudhara wangu Tsvangirai, moenda kumapostora. Azizochinje kuti MDC Alliance ipati yakatosiiwa yaitwa naye Tsvangirai. Akati isusu haticharambitire MDC, haticharambitire MDCT, takuda kubatanidza vanhu. Biti we uya kuno, Welshman we uya kuno, tadzokera kuna 2000, tiite chinhu chatakatanga. Chamisa we, famba nebasa. So musada kuuya muchitange muda kuumbiridza legacy yaTsvangirai muchida kuipounda. Nokuti zvamuri kuita muda kudzokera kwakabva Tsvangirai.
Tsvangirai akasiya aronga tunhu twake. He was an organized man. Akasiya apa mufana aripo ende takabata zvokubata zviya. Hamuna zvamuri kuzoita mukazama mungazama muri kungorova matama enzira. Isu hatidi kuenda kumushango bhoera kunoti Tsvangirai uye tibatsire kumakoti. Tinoziva kuti kumakoti kunoita zvakawanda. Tinozviziva, but isu takataura tikatatora decision yeSupreme Court. Haisi kuaffect MDC Alliance because MDC Alliance yanga isiri before the court. Changa tiri kukoti MDC yaitungamirirwa navaTsvangirai MDCT. Ndio yakanzi dzokerai kumatongo munogadzirisa zvamakadi zvamakasiya asina kugadzirwa. Kune ngozi iri mumusha ngainoripwa. Iyo ida wada kana usingadi kudzokera kumatongo une musha mutsva waigara kwaGutu wagara kuGokwe haumanikidzwi. Asi anenge aida zvedongo unodzokera kwaGutu unozvigadzirisa. Saka vana Monzora ndakaona vakamhanyirana nakomiki. Ndava kuno kuGokwe hasi kugona kuvaka musha wakanaka. Vadzokera kudongo vari kufunga dongo rinovabatsira asi dongo harichina denga. Kukula. Izenzo. Saka munonzwa nokunaiwa nokurohwa nechimvura mavo. Yes, koti tinoremekedza. Asi apa hatiwirirani nayo. Hatiwirirani nayo pazvinhu zviviri. Chokutanga, hakuna koti inogona kugadza utungamiri hwebato. Koti basa rayo nderekuinterpreta mutemo. Saka zvese zvakaitwa yes tinoremekedza zvamakataura. Tinozvinzwisisa, but hatisi kuda kuti munyebere vanhu. Imi vana Monzora kuti MDC Tsvangirai yakaviolate constitution. National Council yeparty ine simba rokuti iti utungamiriri ndehupi. Ndo zvayakaita izvo. Chisamba machisa? Kukula. We are part of rules and constitutionalism. So hatizoudzwi zvokuudzirwa. And hatiudzwi nemuvakidzani wedu kuti tinonzi constitution chi. Tinoziva constitution and takaiteedzera. So zvese izvi zvokunzi Monzora akumhanya achindinda secretary general. Mahumbwe. Mugoni kuita secretary general usina kudzokera kumembership. To revive your membership and your leadership yaka-expire muna 2019 October. Party inotaura kuti yataiva nayo kudhara 5 years papera. Yakatanga 2014 October ikapera 2019 October. Kubva ipapo hakuchina unogona kutaura ndiri mutungamiri kunze kwati wapohwa mandate iyoyo. Saka izvi tiri kuzoona zvedu achidaro achitamba vari kuziva kuda kutemba. Unoza ukaona uri mutungamiriri wepolitics. Woenda kunotsvaga kunoita muchato nebere kuti urwisana nababa wako. Waparara. Usafa wakaenda kuchikara chesango kuuya kuzopedza dambudziko riri mumusha. Nokuti chikara chiya chapedza kupedza nababa wako chinouya pauriwe. Chisamba machisa? Kukula. Mazvashona ndataura ndizvo. Saka taona haiwa pari kutorwa makanzila edu nema-MP. Ndiani asingazive kuti munyika muno takaenda kunomination court tikava neparty inonzi MDC Alliance? Ndiani? Ndiani asingazive kuti munyika muno takatendera nyika yose 88 valleys mumaruzevha tichikambena vanhu vachinzi MDC Alliance, MDC Tokozano. Chuzai yamunoda, vanhu vakati Tokozano hatidi, toda MDC Alliance. Ndiani usingazvizive? Ndiani asingazive kuti takaenda kuConcord tapokana nenyaya yekubirwa kwama-elections eMDC Alliance? Ndiani asingazive kuti kuparliament takanyoresa ma-MPs edu eMDC Alliance? Ndiani asingazive kuti kuparliament tine mameya kumakanzuro tine mameya nemakansela eMDC Alliance? Zvino tiri kuzviona makambonzwa kupiwa kuti hurumende ndiyo iri kutoapila against the decision yecourt. Hurumende panyaya yemari. Isu hatisi politics for money. We are not in politics for benefits. We are not in politics for assets. We are not mercenaries, we are missionaries. Our agenda is not to benefit ourselves. Takatosiyana nevamwe vamunoona. Chisamba machisa? Kukula. Izenzo. Kukula. Saka haiwa iyo nyaya tiri kuiongorora tine plan. Vamwe venyu maakuvhunduka kuti vakomana kwatiri kuenda kuna vasikana kwakamira sei Harvest House yatorwa. Harvest House musha weMDC Alliance. MDC haina kumbofa yakaita building inonzi Harvest House. MDC Alliance yakaita chiwirirano nevaridzi veHarvest House. So hauyo musha wedu chaudzokera. Kuti sitakati hatidi zvinhu zvemhirizho. Kana taakuuda hatipedzi nguva ndakakutaurirai. Kungonosvika toti vasiri vepano chitamai vepano gara henyu. Saka hatisati tasvika ikoko nokuti isu tiri kuziva
Zvatinoda kuita toda zvinhu zvinoitwa pamutemo, zvinoitwa pamurawo, tisava nenyaya yemaproblems edu. Now ndinoda kutaura panyaya yokuti tiri kuenda kupi ndiri ipapo. MDC Alliance makaona takalonja makadzi edu manyowani. We are already reinvigorating the party and rebranding. Ene vamwe venyu muri kutya kuti tichazorwiswa vachazodai. Tine maanza. Isu tine nzira unzanzanza. Izvezvo tiri kudira makeke munyika. Musavhunduka zvokuti vachazotitorera zita. Zita harina kana nebasa. Chine basa is your agenda semaZimbabwe. And that is what we are going to do. So today's strategy, hatizoitauri pano because chidembo hachivhirwi pavanhu. Isusu, we are already facing the future. We are already building my livelihoods. We are already making sure that we are gathering people and strengthening the party. Those who are true, so don't be shaken, relax, be comforted. The ship is under control. Thank God I'm the captain. Thank God I'm in good shape. Thank God I'm seeing clearly and the vision is very clear of where we are going. Yes, pangaita my problems. Toto adawa isusu our focus. Torwadziwa. You can't have an opposition to the opposition. No. Opposition. When you are in the opposition, be the proposition of the alternative. So that we are able to move together. Our focus is on job creation, food for the people, your future and your security. What is the way forward? Which is the third issue. Chisa mama chisa. Chisa. Kukula. Izenzo. Izenzo. Kukula. What we want is a free Zimbabwe. What we want is a democratic Zimbabwe. Yes. What we want is a transformed Zimbabwe. Yes. What we want is a happy Zimbabwe. Yes. What we want is a prosperous country. Yes. But you know what we are saying? You know we are going to take a way forward. It's breaking barriers initiative. Gorerino, action is inevitable. What we have said, does a good action is to try time table. Zani Rukuya type pakati, Ayawaka, Porto, Itangi Ango Nagono Bikwa, Inotanga Yavira, Yakwata, Mujuna Yakwat, Sakaistrukuona, Zunzeri Trukugazra. Yes, we'll get there very soon. What we need is unity of purpose, unity of direction, and unity of action. It's a call to all Zimbabweans. My church, my trade unions, business, my students, war veterans, tese ngatuye pamwe chete tite demand real change. Ndakaona pane zimwe ziri kurongwa nevamwe. Isu tiri kuti anenge aita nhimbe yake kana iri nhimbe yekuti mushamubviswe uroyi. Tinojoina nhimbe iyoyo nokuti nhimbe hakuna nhimbe isina kukosha nokuti nhimbe inoita kuti mushaugute. Saka we will support all democratic forces. All progressive forces shall be supported. We will make sure kuti anenge auya achimira neagenda yekuti nyika inake tinobatana, including even those who are in the state. Kana vachiona kuti toda kubatsirana iri demo remacivil servants ari maworkers, tinoenda kunovabatsira because what we believe in is a democratic, free Zimbabwe, a people's government, vanhu vachiremekedzwa. Chisa mama chisa. Chisa. Kukula. Izenzo. Izenzo. Kukula. Kukula. Izenzo. So yes, it's totally clear. A three-step solution. What is the problem? I think the problem definition. What is the process to resolve that problem? And then what is the destination? Three clear problem governance. How is it going to be resolved? We need a transitional authority, a mechanism. Inosesekeza zunu. Toita mbatira pamwe toisa ma comprehensive reforms. Nika enda mbele. Then towirana utakita free and fair elections. But my free and fair elections, you want to a post-election, pre-election pact. Yokuti vanhu vanenge vaenda kuma-elections, vanofana kuzati tapedza ma-elections tichamira sei. Kuti hatisaramba tine conflict munyika muno. We want people to be united and to work together as my stakeholders. ZANU, MDC, come and unite to build your country. We can't be a country with our politics every time. Slogans this, slogan that. Let's have slogans of development. Let's have slogans of economic development. Let's have slogans anengari ku fourth industrial revolution. Tichienda kunounza the smart technologies, making sure Zimbabwe is the hub of development, the hub of infrastructure in the region, the hub of development on the continent. That's where we must go. So tasvika paZambuko hama dzangu panodiwa kumeka crucial decision.
Isu tu, this is a unifying moment. Ndakatotsveta team iri kushanda mumakomiti zvataurwa naComrade Scar kuvandudza vanhu veZimbabwe. Mirirai kunzwa kana taridza Pito Wamanda ekarira, musazosiya basa ratakupai. Toda a chorus for better lives. Toda a chorus for a people's government. Toda a chorus for justice. Toda a chorus ichada kuti munyika medu mene constitutionalism. Ene tikuti gadzirirai nokuti mufaro hausi kure. Indiri kunzwa maungirai mufaro. Change is very close. I feel it and I know it. Kuti pane zviri kuitika manje vanhu veZimbabwe vakabatana in peace to exercise section 59. Tikati iwenewo ukaniterera wese kwauri ukaenda kunobatana nemwana wako, mkoma wako, hanzvadzi yako, baba vako, amai vako, kana mhuri yose, tese takabatana, machechi, mastudents, pamwe chete tinoita chinhu chimwe chete kuti enough is enough. Yes. Saka shoko ngarifambe, shoko ngaritekeshere kuti tataura isu kuti taakuda kuti zvinhu zvigadzirwe munyika. Solution takupai reload. So patakati return to legitimacy and democracy. Ine ma-stages okuti dambudziko nderei, ma-reforms anodikwa ndaapi, international re-engagement yakamira sei. That way we are able to move together and deliver change in our country. Chisa mama chisa. Chisa. Kukula. Izenzo. God bless you, Zimbabwe. We love you. We will never betray you and you will never be disappointed. Keep supporting us. Keep working with us. Change is coming and it's all us in support, going together, and we'll be able to do what is good. God bless you. Thank you.